baba seguru sigaru tatebu Nama ukiniga mwana wenyu ndiri zongoro ndiri bofu asitarisai kanasi ndimuteera tsoka dzenyu ndichigamuchira kuniga ndiri nhoo kunaziziri ndiri mupfumo rinoreva nhasi mwana wenyu ndafunga kuriwo kutsvaga kurara Makatika afuga atetanza jera ndiri kukumbira ina kati merudo rwenyu kati mekupenya kwenyu mundizvitsiroga kumadzimbuya naiwo madzitete ziva kuti imi machembe ndimi munondipa masango azarwa ngaimi makanga makaruru vahupe imi masango azarwa Ine matura baba kanaka akachena uyaone masango azarwa uyaone uroyi kuti chamukondewo masango azarwa arisa akagura uyaone masango azarwa ndozva tinoda izvi akagura masango azarwa uyaone masango azarwa yego kamachena chirai masango azarwa ndichiti nhasi kupaka uyaone masango azarwa machembe Makatika mwana achizvarwa
anobva mukati medumbu raamai vake akapfumbata kazvipo mukati memaoko nekunemika mazungu nemiwo mashanu watinena masimbanwe watinena nemiwamwedzi newemakati pese panenge paiakaiswa akabata vanaura orapa muchiporesi nemunotaka notakura retina muchizarira mukaiakabata naka nemiveho norwa musunga nezvinyanyaavavii ndakumbira kuti nhasi kamese mubatane kuva chinhu chimwe chete pasavi nemakuuumwe nemumwe ngaachiiyakaiinga imi ndimi varidzi vemari kavendarama vepfuma veushani vemagezi zivaka kuti vakuuwe nekutika hakuna anongoziva kuna anoteketerowo nezita renyu mutuko wenyu kana zvikaimi kava ndinodada navo nhasi tinibatsiraiwo kachipo dzenyu mutambise vemafumo mabakatwa magari mouya katoa tarisaika nhasa kusisina kamasango ekuvhima mhuka nawenyu ndiri kuvhimawo mari mukati mekuinorehwawo nemadzisaunaka kuvhima anopindirwa sangodai mukati memakomo mumapapo wakaiegura mukati mezvidzinga mwana wenyu kaevo kavakuru ndakakutumawomasangoasiraiwo kakuna iye mukaranga weziva kuti imi ndimi vakaroora ati ndakakutuma ingaukaramanhasi aranga mukatiri kutenda kudikirwa masanzi tichitendawo kakuberekerwa munhu tichitenda kutsvairirwa mara imi ndimi mune mudya mukati nevana kavaanhasi handikusiye akubirawo chimwe vaka kuti ndochiuo kunosunga kudya muvana vangu vandaaisaika ndinonanaira mukati meziva kuti ndii munochengeta ndiasi ndapugamawo pamberi kenu iine randakakutadziraiwo risundi nairo rakatadzwa kumbirawo muchaiuura risundi evo kanhaija ichitsiraiwo kamatirima au kamaepo dzese dzakaesakanaese kaino isingasinemumwe ndapfugama naye nevarumbapa imurumbakuevarumasaasinemi muri muzvisiriimi mozokushitsira kamunaivo varieikaaeramourongwa hweuoshitsira kamunaivaaaa endawo kaunaeaoiaeuyaunaozorisitsawo kamunaivo zoka kune kuseke mtema hase kuraze urongwa hwenyu kaziva imbozosvitsa kuna baba venyu kavanyashara evo kavemoaugama vana venu kumbirowo kusunungurwa dziba imi mozorisusukidza kurisvitsa kuna mambo nemikase kura achaminu gere pananingadungwiza dziba
akutsigayo changame asangwe nyudzimba kwakuchema kwemhurika changame chikumbiro kusinina vakare vakanaisa ingai mimakatika hakuna hondo iyo apasina basisa makati njekaosemana apana kaisilamu ndiri nhaka renyuka naisa What in the name of God? Vari mukati mimi teguru mumwe na mumwe ndina ye mukati meduru isingasi yoga madzisawira woya mukati zimakungwa tichiuya ndikukumbirawo chimbodze muvaku naisoko masango azarwa ndafuka uyaiwone masango azarwa tetere masoko masango azarwa akabata nakamadzi niwodzimba wemagari niwarinde magari itishitsiraiwo kamberi iyeka isikava hariyewo nyati imi makanaka makachena uri simba mukati memasi aedza chinoti vheneke zuva mwedzi nanyenyedzi imi makati pese panenge paine rima pakaiswa mwedzi iro rima kanitiza makagamuchidza zvipo mukati memadzinza mukati memhuri mukati mekurara umbira masimbe enyanwe ure inga makati gogodza uchazaru kumira kuchapi tsvaga kuchawana chema kuchanyaradza kusaurai kusabe kusaite chompo kusachive mukadzi wemumwe wako kana murume wemumwe wako kana nhumbi dzemumwe wako imi makati kudza baba namai vako kuti nemazuva ako awedzerwe panyika hamuna kuti vari vapenyu kana vakafa makati kudza baba namai vako nemazuva ako awedzerwe panyika iyeni ndinorireva ndiri mutadzi ndinokumbirawo mundisunungure mukati mezvese zvandakakutadza musunungure mwana nemwana mukati merinodzimba mukati mezvese zvandakakutadzira imi makati usadane nhando zita ramwari mambo wako makati ida mumwe wako sekuda paunozviita imi makati itya rutadzo kuti nairo rutadzo rigokutya makati regaisowe besana uswa zvimberepere pamwe chete tozozviona musi wekukuru yeterera murenje mure inga mwari mumwe chete naiwozve kamudzimu mumwe chete ndinotenda kuti mandinzwa mandidaira ndaonawo maita sekuda kwenyu.